chinonzi chivanhu chinotangira pakuti munhu ane hunhu nemagariro netsika nechivanhu chedu sevana veZimbabwe. Kutarisira kuti dai vari pasi vatinzwawo padare ratinofamba naro repasi chigare kuramba tichingoyeuchidzana kuti aiwa kuti rinzi pasi rino rakayera. Zvakauya nembira, zvakauya nengoma, zvakauya nehosho. Magwenya Mbira angu vanhu vaya vakabva kuvanhu vane tsika nehunhu vasina mavato vasingabiwe vanoziva chinangwa negwara chedare sekuungana kwatakaita. Saka ndinoti vana veZimbabwe tigamuchirei nemufaro nesuwo tichakufadzai nemufaro kusvikira kare kusvikira zvanaka. Ndinobva kwaZvimba Mbira, ndakatanga kuridza ndiri mwana mudiki chiri grade 1 chaidzo. Honest madzima ndobva kwaZvimba pamadzima ndakatanga kuridza Mbira ndiri grade 4. Makadi muri yeZimbabwe. Ini ndoitwa Livingstone Mutemasango ndiri Mbuya Mavhu. Mbira idzi ndakangotanga kudziridza handinambodzidziswa nemunhu kusvika pari zvinezvi ndobva ndanowira futi mumaoko manzvadzi yangu vanova vachihera tichisumudza bhendi redu tiri paMbuya Mavhu. Musanu tinacho takapuwa chipo chekuridza Mbira nehosho. Takatangirawo tichiridza hosho dzamuri kuona idzi. Twatazotiwo ndava grade 2 vandatanga kuridza Mbira.
ndakuendawo zvichienderanawo nezera randiri. Ini ndinoitwa Mbuya Mavhu, tiri pa 14207 Stone Ridge Waterfalls. Namba dzangu dzichiitwa 0773 524 943. Makangosungunuka zvakare kuenda papeji yekufacebook yaMbuya Mavhu official kana kuti YouTube page yaMbuya Mavhu zvakare. YouTube channel yedu yakunzi YouTube channel asi ichinzi Mbuya Mavhu official. Ukange watsvaga pakanzi Mbuya Mavhu official, waenda ku YouTube, waenda ku Facebook page, waenda ku Instagram, ikoko Mbira munodziwana dziriko. Album yedu yekutanga ndo Sango remhondoro kana kuti Chera mutombo yamunongoona pamavideo.